Chipatara chikuru cheZimbabwe chapupu zvaJesu Apostolic Church. Haleluya. Kana zvikatadzwa kune zvimwe zvipatara kuno kuzvinopera. Haleluya. Ngatichendo nyasi dzaMwari dzaretwa ini ndamborwara kwazvo. Pane nguva yokuti vanhu vanombotasira kuti ndichararama. Asi ngatichendo Mwari kuti ndarota Archbishop vachinditi dzoka kubasa. Ipapo ndisingambokwanisa kumuka kana kudya. That night makusena acho ndikataka kutofema nokuona kuti ndinopenga. Haleluya. Ndikazorwara zvakare ngechipiri. Ndikazoona baba Bishop. Ndifike wakatanga wauya kwadaigara kuGlenlone. Ndinoda kutenda baba Bishop, ndikutenda zvikuru ndikurangarai. Ndezvekunamata asi nerudo. Tinodzidza zvikuru kwavari rudo. Ndofika pawakauya anombofunga kuti vangaitisa izvozvo. Majezi vaivagara muchivu. Asi vakakwira all the way kubva kuchivu. Vakabuda kubva muno muHarare vakauya kuGlenlone. Haleluya. Vasvikepo vakanyengetera. Vakandisira mari. Ndofunga 100 rands yanga chine simba ipapo. Haleluya. Saka chinhu chandakadzidza kuti nesuwo kana tichinoona hama tikwanise kunamata tisiyawo tabatsira. Haleluya. Saka toda kutenda zvikuru cheche zvapupu. Hayi muno ndewedu muno. Haleluya. Hatina kumwe tichaenda ndewedu zvapupu. Kandibani 6 otipa hayi watinofara hatiri muno. Mwari ngwatire zvakanaka. Haleluya.